tinotenda mangwanani ano amawadikani ulekuseni bathandekayo rega intore mukana uno ngithathele ithuba ndidayidze mwana wa Mwari ngibize inceku kaNkulunkulu akadanwa na Jehova wabizwa nguNkulunkulu uzoshumira pamazuwa yetu uzotshumayela ensukwini zethu who is none other than ngomunye Reverend Pastor Mukamwe Pastor Mukamwe from Tabernacle North Province. ovela eMathi North While Province it's our present worship abendumiso wachiyimba rwiyo rwavakumbira kuti vazoimba bedlalela ingoma iwo iyeye vachifamba vachiuya kuzotora nzvimbo yavo ezothatha indawo yakhe ngapha muzita raJesu. egama likaJesu. Mumwe aripo gumso wariwedu ano tida tarira iru wake wariwedu ano tida Kumusiwa don't pay you. Shasuanotina wakati basi wakati basi anoti da Jesu anoti tanga diri kurena ye kama tanga diri kurena ye wakati tenga ne ropa rake wakati akatengwa ne ropa wakati isa kudenga rake wakati isa kudenga rake anoti da Jesu anoti tiri kurena yema tiri kurena and we are seated together with him in the heavenly places. That's what the Bible says. Tikere kurujki baba pamechete na Kristo. Tikere bamtsimbo yekukunda, we are a victorious position. Rumbidza Mwari panguva ino. Rumbidza Mwari paurise kereke yakakunda. Rumbidza semunhu anoziva paakagara. Rumbidza semunhu anoziva paakakunda. Rumbidza semunhu akagara panzvimbo yekukunda. Tigere kurudyi rwababa tigere panzvimbo yekutonga. We are in a victorious position. Wakatiisa kudenga rake. Wakatitasa kurudyi rwababa. The Spirit of the Almighty. Tinanga tiri kure. Takatengwa neropa. Mazita nesimba Kamasasa nebras. An attitude of victory. In the mighty name of the Lord Jesus.
Makarika tetariba mosumeda maha. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Kamarika Yes, Lord. basiketeya. Yalawasa kataralawasa. Masita baba wedo mambanana anokuzwaye. Musita ngosemisana Jesu. Musita ra Jesu. Hallelujah. Egama lika Jesu, hallelujah. Thank you so much. God bless you. Singathabatha izindawo zethu. Present worship uThixo alibusise. Regai mangbanane ano. Yekelanini ngale ikuseni. Ndithore mukana kuremekedza. Ngithabathe leli thuba ngihloniphe. Our chairperson Reverend Tsengirana Amai. Okade nguchairperson wethu Kufarira Mustara Jesu. Hallelujah. Egama lika Jesu, hallelujah. Regai mangbanane ano Zakari. Yekelani ngale ikuseni njalo. Ndiremekedze baba vedu. Ngihloniphe ubaba wethu. Pamwechete na my president Reverend Chiyangwa. Ndawonye lo mama umongameli uReverend Chiyangwa. Tudakuremekedza ibaba Mustara Jesu. Hallelujah. Siyakuhlonipha baba ngegama lika Ndithore Jesu. mukana uno kuremekedza deputy president. Umsekeli wakhe uDeputy Reverend President Chinyemba na Amai. uba uChinyemba lo mama. Regai ndithore mukana uno Zakari. Yekelani thathele ithuba njalo. Kuremekedza our general secretary. Ukuhlonipha unobhala wethu. Reverend Nera and Amai. Ubaba unina ndawonye lo mama. Vanova ndivo Zakari overseer wangu. Onguye njalo overseer wami. Wematebele North Province. Wematebele North Province. Regai ndithore mukana uno Zakari. Thabathelele ithuba njalo. Kuremekedza Elder Sevata wa national administrator. Ngihloniphe Elder Sevata national Ne admin apostolic wethu. council yese. Le council yonke yabapostoli. Regai ndithore Zakari mukana uno. Thabathe njalo leli thuba. Kuremekedza my fellow provincial youth leaders. Ngihloniphe abangane bami ama-provincial youth leaders. Vafundisi vose vari pakati pedu. Bafundisi lonke lapha. Ndisingakanganwe wodonhora ndinobva. Ngingakhohlwa esigodlweni engivela khona. Matebele ndi-North Province Matebele ndinokufarirai. province Mwari ngiyalijabulela. wekudenga ngavakuitire zvakanaka. uJehova wezulu alenzele kahle. Mudunhu rimwe chete iroro. Esigodlweni soneso Mune nzvimbo kana kuti sangano kulehlangano kuleso sigodlo randinoshumirawo engijumayela khona rinonzi Ebenezer Assembly. okuthiwa yi-Ebenezer Assembly. Ndinokufarirai, ndinokuremekedzai. Ngiyalithabela, ngiyalihlonipha. Ndichipedzisa mangwananano. Ngiqedisa ngalikuseni. Regai ndithore mukana uno. Yekela ngithabathele lithuba. Kuremekedza mudzimai wandakapuwa nashe. Ngilo mama umfazi engaphiwa yinkosi. Mubasiri pabasa iri. Ungumsizi kulumsebenzi. Anondinamatira. Uyangithandazela. Mai mufundisi mukamwe ndinokuremekedzai. Mama mfundisi mukamwe ngiyakuhlonipha. Pamwechete namufundisi Ndlovu ndiri kushumira pamwechete navo. Sichumayela sonke. Muzita nemuropa raJesu. Ngegama Haleluya. likaJesu. Mangwanani ano tiwane inzwi la Mwari. Ngalikuseni sithola izwi likaThixo. Kuva kubhuku ya Daniel chapter number 3. Ebhukwini eliqanjayo likaDaniel isahluko Verse number 3. 27. Verse 27. Tikoverengerwa zvakare kubva kubhuku ya Isaiah Sibe sesivulela ebhukwini likaMprofethi uIsaya. chapter number 8 verse number 10. Kusahluko 8 evesini ka10. Tivauchirire maoko vachiuya kuzoverenga. Simchayela izandla ebuya ukuzobala. Daniel chapter number 3 verse number 27. Daniel sahluko 3 ndima yaphakathi 27. Muprofita Daniel chapter 3 verse number 27. Zvino machinda navarairi namadzishi namakurukota amambo vakaungana vakaona varume ava kuti moto wakanga washayiwa simba pamiviri yavo kunyange nebvudzi remisoro yavo rakanga risina kufurwa namajasi avo akanga asina kushanduka kunyangwe nomunhu wamoto wakanga usina kusvika kwaari. Isaiah chapter number 8 verse number 10. Ku-Isaiah chapter number 8 evesini lika10. Muprofita Isaiah chapter 8 verse number 10. Ranganai henyu asi
sichakhona taura ishoko asiharingamiri nokuti Mwari wedu unesu. tiva utsverere maoko vachitora Simshayeli nzvimbo yavo izandla ethabatha indawo yakhe. vaverenga zvakanaka mangwanani ano. Ubaba uyabala kahle lo ngalikuseni. Vana baba nana amai, Bobaba labomama, vakomana nevasikana, bobhuti labosisi. tine dingindira riri pakati pedu Silayo indikimba phakathi kwethu. ratakapuwa na baba vedu, Esaliphiwa ngumongameli wethu. rinoti the victorious church. Elikhuluma phezu kwebandla elinqobayo. Mashoko ari pakati pedu Amazwi phakathi kwethu. haasi kutiva nzira Kasifihleli kuti panotofanira kuva nevavengi. ukuthi kumele kube lezitha. Ngatigoni kukunda Asikwanisi kunqoba. pasina chinorwisana nesu, Kungelo kulwisana lathi. nokuti shoko rinoti victorious Ibala lithi victorious. rinotodanawo ma-opponents, Liyabiza izitha. rinotodaizawo vanoshoora, Libiza abasolayo. rinotodaizawo vanorwa nesu. Libiza abalwa lathi. Saka pamusangano uno Kulowo mhlangano. hausi wakuuraya vavengi. Kayisiwo kubulala izitha. Musangano uno Umhlangano lo. hausi wakuuraya varoyi. Kasiwo kubulala abathakathi. Ndokuti varoyi ngavararame, Ukuthi abathakathi asi kabaphili. tinokunda varoyi varipo, Kodwa bekhona siyanqoba. tinokunda vavengi varipo. Siyanqoba bekhona. Pataverenga kubhuku ya Danieli, Lapho sibale khona kuDaniel. vakomana vana Mesheki, Shadireki na Abednego Amajaha uShadrach, Meshach vanoti naAbednego. kurwirwa kana kusarwirwa Bathi ukulwela kumphunga. hatifukamile chimwari. Kasiguqele Pavari kungunkulu. kutsanangura nyaya iyi, Lapho bekhasala indaba. chimwari chakatomisikidzwa, Okungukutiko kumile. hachina kuvanziwa kwavari. Kakuzange kufihlwe Mambo yiwo. vatocheta chirevo, Inkosi faka umutho. chirevo chanzwika, Umutho uzwakele. asi vanoti hatisi kuzofukamira Kodwa bathi asisoze siqhuqe. chimwari chenyu, Okungutiko kwakho. kurwirwa kana kusarwirwa. Ukulwelwa kumphungalwelwa. Mwari ngavatibatsire mangwananano. uJehova kasisize. Tiri kukunda muvengi aripo, Sinqoba izitha zikhona. ndosaka uchiwa bhaibheri richiti Ikusizwe iBhayibheli lisithi. iye anotigadzirira tafura Yena uyasilungisela itafula. pamberi pevadzivisi vedu, Phambi kwezitha zethu. kureva izvo kuti vadzivisi Okutsho ukuthi izitha vanofana kunge varipo kumele zibe zikhona. kuti Jehovha vagadzire tafura. Ukuthi uJehova ahlele Kana itafula. ukabvisa vadzivisi Nga ungakhipha izitha. hapasisina tafura, Kakusela tafula. saka mangwanani ano Ngali kuseni. Jehovha ngaarambe achimutsa uJehova kayale vusa. vanorwa newe, Abalwa kuti lawe. Mwari vazviratidze Ukuthi uJehova kuti vari asibonakalise. kurutivi rwako. Ukuthi usehlangothini lwakho. The victorious church Ibandla elinqobayo. inepha inofanira kupfuura napo, Kulalapha kumele idlule ngakhona. kutenda kwako kuchiedzwa, Ukukholwa kwakho kulingwa. kuchiiswa paexamination, Kufakwa kumhloliso. kuti kuonekwe kuti wakamira here Kuthi kubonakala ukuthi umile yini. uye wakamira sei. Kunjalo umenjani. Pataverenga kubhuku yaIsaya Lapha sibale khona kuIsaya. chapter number 8 verse number 10, Chapter 8 verse number 10. bhaibheri rinobuda pachena IBhayibheli liphuma msulwa. kuti kune vamwe varume Ukuthi kulamanye amadoda. vakagara pasi verudzi rwaSiriya Ukuthi abahlala phansi abakoSiriya. neverudzi rwaEfraima Labako-Efrayim. ndobva varonga kundorwa naJudha. Base bekhlela ukuya kulwa loJuda. Vakati ngatibatanei Bathi kasibambaneni. tiende tindorwa naJudha, Sihambe siye kulwa loJuda. kana taenda ikoko Nxa singahamba khona ngale. tinofana kusiya asisipo. Kumele sitshiye singasekho. Vari pakati pekuronga, Bephakathi kokuhlela. Jehovha ndopavanosvimuka pachigaro uJehova yikho lapha phakama khona esihlalo. vomurukira kuna Isaya Wasehlela kwaIsaya. voti Isaya, Wathi Isaya. ndoda kuti utaure mashoko aya. Ufuna ukuthi ukhulume amazwi la. Kare
kurege kuvanziwa kayekela ukufihlwa utaure pamusoro paJudha ukhulume phezu kaJuda arongerwa naSiriya ohlelelwe nguSiriya arongerwa naIsirayeli ohlelelwe nguIsrayeli vabatana chavachikwata sebebambene sokuliqembu pamusoro paJudha phezu kukaJuda naundela kuti utaure mashokwana funa ukuthi ukhuluma amazwi lawo uthi ronganai zvenyu uthi hlelanani asi zvichakhona kodwa kuzehlula taura ishoko khulumani ilizwi asi haringamire kodwa lingeke liwe nokuti Jehovha vanesu ngoba uJehova ulathi shandiri kufarira hama wenu ekujabulela zihlobo ndechekuti nokuti Jehovha vanesu ngoba uJehova ulathi ndosaka taimba rhuyo iko sasihlabela ikhoba tikati umwe ariko kumusoro sathi ukhona omunye phezulu iye anothina yena lo uyasithanda hama zenu izihlobo zethu zinophona zichitisa ziyasibalekela zimwe zacho zinotitambudza ezinye ziyahlala kodwa asi ziyasihlukumeza anothina kodwa yena ndauya uyasithanda kuzokuudza mangwananano ukuzokutshela ngalo kune ikuseni murume akakuda kunendoda yakuthandayo kune murume anokuda kunendoda yakuthandayo kune murume acharamba achikuda indoda ezayali ndiye kuthanda murume anonzi Jesu Kristu indoda okuthiwa nguJesu ranganai zvenyu hlelanani asi zvichakhona kodwa kuzaba yize wakagara pano mwana wamai uhleli lapha mntakamama kune vanokurongera bakhona abakuhlelelayo bati kuna Mwari vanomira newe kodwa kunoJehova omalayo ndati uri pano ulapha sekereke yaMwari njengebandla kune likaThixo zvinokurongera kukhona ukukuhlelelayo bati pavanoronga kodwa behlela tina Mwari wedu vanorongawo zinoJehova ndiri ohlelayo kuti Jehovha ngavasimuke sithi Jehova phakama vasimukire upenyu hwako aphakamela impilo yakho nokuti iye anokuda ngoba yena uyakuthanda inonzi Victorious Church okuthiwa ichechi enqobayo ndanga ndichimbozama kutsvaga bengizama ukudinga nokuti hapasi pose ayisikho konke panounganwa nekuimbwa nziyo dzechechi lapho kubuthana kuhlatshelwa amahimba zvinoita ungano iyoyo chechi okwenza lelo mbuthano ukuthi ube ndanga yichechi ndizama kutsvaga bengizama ukudinga kuti inonzi Victorious Church ndeipi okuthiwa iVictorious Church yiphi ndobva ndaona Jesu Kristu ngase ngibona uJesu vachidaidza vadzidzi vake ebiza abafundi bakhe vakugadzirira chechi yeNew Testament elungisela ichechi yeTestament elitsha anovadzidzisa kunamata uyabafundisa ukuthandaza pana Matthew chapter number 6 kuMatthewu isahluko 6 paanovadzidzisa kudaro lapho bafundisa njalo ane mashoko anovaudza kulamazwi atshela wona anoti baba vedu vari kudenga uthi baba wethu osezulwini zita renyu ngarikudzwe kalidunyiswe igama lakho umambo hwenyu ngahuye umbuso wakho kawuze kuda kwenyu ngakuitwe ntando yakho mayenziwe panyika zvakuri kudenga njengoba kusenziwa kuda kuti nasemazulwini umbisa khoma ipapo funa ukuthi ufake ukhoma khona napachari kudzidzisa lokho akufundisayo ndechekuti vana Peter ukuthi uPeter ngavatore zviri kubva kudenga kabathathwa kuvela ezulwini zvigoitwa panyika kuyenziwe emhlabeni chapter number 16 yaMatthew chapter 16 kaMathewu Jesu achisvika paCaesarea Philippi uJesu afika eCaesarea Philippi bhaibheri shoko raMwari rinoti ibhayibhili izwi likaThixo lithi Jesu anobvunza kuti vanhu vanoti ndidzi ndinani uJesu uthi abantu bangithi ngubani ndopaanotsanangura nyaya dzakawanda ikwachasa indaba eziningi anozoti ko imi munoti ndinani uthi lina lingithi ngubani nokuti kufamba tese tafamba tese ngoba kuhamba sonke sikhambe sonke minana maiona vanorwara vachipora izimanga lazibona abakhuluma bati beshilo munoziva here wamuri kufamba naye kodwa liyamazi yini elihamba naye Peter ndopaanotsanangura Simon uyachasisa anoti imishe uthi wena Nkosi ivi mwanakomana waMwari wekumusoro-soro uyindodana kaThixo waphezulu Jesu anoti nyama neropa uJesu uthi inyama legazi hazvina kukuzarurira kakukwambulelanga lokho panotevera panobva pati lapho kulandela khona kuthi iwe Peter wena Petro pamusoro pedombo iri phezu kwaleli dwala ndichavaka kereke yangu ngizayakha ibandla zoreva izvo kuti chechi inokunda okuthi ukuthi ibandla linqoba ngaive ndiyo yakavakwa naJesu kayibe iyakho
yakho muridzi ngujesu wayo ngaye Jesu, umnikazi yabe ngujesu vanhu ngaye pasi pechechi yaJesu, abantu kababe ngaphansi nokuti kwechechi ndiye yajesu mukundi. ngoba nguye anqobayo Na achipedza izvozvo eqeda khona lokho anoti Peter, ayothi Petro ndakupa makiyi ngikunikile izihluthulelo ekuti chawasunga panyika ukuthi okubopha emhlabeni chasungwa kudenga, kubotshiwe lezulwini chawasunungura panyika khulule emhlabeni chasunungurwa kudenga. khululiwe lezulwini Chapter number 6 yati, uchapter 6 ithi let thy will be done on earth intando yakho mayenzwe as emhlabeni it is in heaven. njengoba isenziwe ezulwini But kunoku Jesu akuthi, kodwa ujesu ngapha sesithi Peter makiyi andakuphayo, Peter makhiye ngikuphe wona ndakupa makiyi ngunika amakhiye ekuti iwe ndiwo chataka kusunga. ukuthi wena ngoza qala ukubona Kana watosunga denga rotosunga, na wabopha izulu kana pawasunungura denga rotosunungura. khulula izulu likhulule Zore kuti kune imwe dimension okusho ukuthi kule i-dimension yechechi yakanga ichida kuburwa naJesu, echechi yabilungiswa ngujesu inonzi the victorious church, okuthiwa ichechi yokunqoba ndiwo yakararamiwa nemurume anonzi Elijah. yaphilwa ngu-elija Anongomuka akati muSamaria muno, umvuke sithi esamariya hamusi kuzona yamvura kana duva, soze kunizulu kusvikira ndataura zvakare. ngize ngikhulume njalo Naye Elijah wabvepi? elija uvela ngaphi Nyamba anoziva waanofamba naye, uyakwazi ahamba laye nyamba anoziva waanofamba naye. uyakwazi ahamba laye Kana wakuziva Kristu, nxa usukwazi pane ukristu zvimwe zvausingamirire, kunokuze wakumeleliyo but iwe ndiwo unozvitanga. wena ngowokuqalayo Denga rotogara pasi, izulu lihlale phansi roti mwana wantombana wataura, utakatombani ukhulumile todine zvaataura. suthini ngawukhulumileyo Matthew chapter number 16, Matthew chapter 16 Jesu ari kutoti iye, uthi yena isu satagara kudenga, thina singangahlala ezulwini iwe Peter, iwe wena Simon kune vachechi, iwe chechi, iwe okutsho wena ndakupa authority ngikunika i-authority yekuti ukati mamhepo ukuthi ungathi memi enzidza ana simba imoya yokusendwa yamaza ndadzinwa nemweya werudzi, sengikhathele ndakusunga nezita raJesu. sengibopha ngegama likajesu Denga rototi zvataurwa izvozvo izulu lito okukhulunyiweyo ndizvo ngaziitwe. ngakuyenziwe Ndiyo chechi inokunda iyoyo, icheche nokuti ngobayo ukaverenga bhaibheri, ngoba abali ibhayibhili First Kings chapter number 17, amakhosi okuqala verse 17 number 1, Elijah anopa declaration, uelija yadeclare but verse number 2, kwathi verse 2 wakutonzwa Mwari wakutopindira uyeza unkulunkulu munhu sengenele ayatangwa naElisha edabeni ekuqala nguelija kuti chiri kuitika, kuyini okwenzakalayo nokuti ane makiyi. ngoba unamakhiye Ndauya kuzokuudza mbuye kuti ukuzokutshela wakafirwa naJesu, wafelwa ngujesu wakapuwa kiyi wewe. waphiwa ikhiye Pane kiyi yawakabata, kule khiyo pane ayibambileyo kiyi yawuinayo, kule khiyo layo iyo inonzi universal key. kuthiwa i-universal key Rega vanoloka valoke, yekela abalokayo uchase beleke kuti hauzvione, uyazangana ubona but kana wauya unokinura. kodwa xa ubuya Pane khiyunula vakasunga play muupenyu, kulaba baphipuleyo but empilweni une kiyi yawuinayo, kodwa ule khiyo une layo authority yawuinayo, une-authority layo iyoyo yona leyo inosunungura pakasungwa. iyakhulula kubotshwe khona Ndosekuti bhaibheri rakuti uze ibhayibhili selisithi declare a thing declare and lutho it shall be established. kuzaba njalo Iwe wakamirira Mwari wena umele luthixo kuti kana Mwari vachazopindira, xa uthixo Mwari azangenela vananga kuti ndakakupa kiyi kare. uthixo esithi ngakunika Wakafana nemunhu, ufana lo muntu nemunhu anoti lo muntu othi handizokwanisa kupinda mumba, akukwanisi kungena endlini but une kiyi muhomwe, kodwa ule khiye esikhwameni wona kuti pakakiyiwa. ngoba kukhiyiwe Shamari yangu poga pakakiyiwa, konke lapha kukhiwe khona upenyu hwako iwewe okwempilo yakho wena pakutoda iwewe kuti usunungure sokufuna wena ukhulule nezita raJesu. in the name of Jesus Ndosaka bhaibheri rataura yiko ibhayibhili rati ikhuluma I will build my church. itengiza yakhe Zvoreva ibandla kuti chechi iyi ndeyakristu, ukuthi ichechi yakristu iyo chechi yakristu iyoyo ichechi kakristu twanzi kunyange masuwo eHadesi kuthiwa loba amasawo haagoni amadesi kuikunda. kakwanisi Zvoreva kuyinqoba kuti Jesu ukuthi ujesu vari kutoacknowledge uya-acknowledge kuti masuwo eHadesi aripo, ukuthi amagede but vari kuti masuwo eHadesi aripo kuthiwa amagede hazikukonese kuenda mberi, akuwehlulekisi kunyange mweyezinza iripo loba imoya yosuku hazikukonese kuenda mberi, akuwehlulekisi kunyange hondo dziripo loba izimpi hazikukonese kuenda mberi. akuwehlulekisi ukuya phambili Ndakaverenga bhaibheri shoko raMwari, ngabala ibhayibhili
Rikiti Israel church yekutanga ya Mwari. Isithi Israel Beyakanga iri mu Egypt. lapho bese Egypt The more they were afflicted, lapho behlukunyezwa the more they were troubled. behlukunyezwa kakhulu Beyakanga vachishungurudzwa. behlukunyezwa Vachivamanekidza zvakanyanya. bebalangezela Bible sokurema noti the more they multiplied. iBhayibheli lithi bagezele Zvoreva izvo kuti church ukutsho ukuthi church ayimiswe nematambudziko. kayimiswa ekuhlukunyezwa Inozobudirira mumatambudziko imomo. iyaphumelela kuhlukunyezwa Simba rechurch amandla church harisi paya kana tichika tagarira nanzva. kawulala phansi Zvinhu zvose zvichifamba zvakanaka. izinto zonke zihamba kuhle Simba rechechi rinozoonekwa amandla church kana abonakala mhepo dzasimuka. ayimoya ingaphakama. The devil is a liar. Let the bazoka bara. Ratabosha. Ndiri kukuudza mangwananana. ngiyakutshela ngalikuseni Yako yokuda kuhetuka. yakho ufuna Nekuti ukuyeduka maproblem awanda. ngoba ama-problems Awusati waziva mhando yechechi. awukabi kwazi ihlobo Vana wechurch vevandinzwe mangwananana. zwani bobaba Old ngaliseni Testament Old Testament yaitenda kuti chinonzi church ekhona kuthiwa ichurch itembere. litempeli Jesu pa chapter number 4 yaJohn ujesu kuchapter 4 anosangana nemukadzi muSamaria. uhlangana nomfazi Vari umsamari patsime besemthonjeni vanotaurira dzimwe nyaya. bakhuluma eziyindaba But mukadzi muSamaria anoirasa. umfazi umsamari uyayilahla Anoti ine maJudha uthi lina majuda munoti handei kuJerusarema. lithi asabhene Isu ejerusalem madzibaba edu maSamaria tinokhokho bethu takanzi amasamari handei kuMount Gerizim. thina wathi wasabhene Saka toenda kupi? siye ngaphi Jesu achida asingade kumubudira pachena zvakanyanya. ujesu akafuna umphumela Anongoti iye uthi yena nguva ichakwana isikhathi sizakwana nazvino yatokwana khathesi sesikwanile yokuti vanonamata Mwari ukuthi abakhonza uthixo ngamunamate mweya nemuzokwadi. abamkhonza eqinisweni Ino chechi inokunda iyi eyichurch haine ine tembere ayilali iri letempeli kuJerusarema. elisejerusalem Haine ine tembere ayilali iri letempeli kuMount Gerizim. esamount gerizim Iyoyo chechi yacho. yona leyo church Nopolo waPauro achitaura because umpostoli achiti ekhuluma hamuchizivi here uthi alikwazi kuti miviri yenyu ukuthi imzimba itembere yaMwari. litempeli Mweya mutsvene anogara umoya mamuri. ingcwele uhlala kini Zvoreizvo kuti kutsho ukuthi kuti kana isu nathina tiri chechi yaMwari. siyichurch kajesu Chechi yaMwari inozvasadza. ichurch kajesu Chechi yadliswa yaMwari inomwa madhiringi. iyanatha amadrinki But pane chakavanzika siri mairi kodwa kukhona sekuti kufihleleyo mhepo ngadzisimuke. ukuthi imimoya ayiphaa Ndakuona simba yikho lapho thola amandla rechechi inofamba. echurch ehambayo Vana vevana namai. obaba labomama Chechi haisi mudhuri. ichurch Chechi asoduli ndiwe. ichurch That nguwe church haisi building. ichurch Chechi asosakhiwo ndiwe. ichurch nguwe Nopolo waJesu achitaura ujesu uthi anoti kana ndauya nasengibuyile ini nababa mina nobaba tikagogodza ngiyagogodza pasuo remoyo emnyango tikazarurirwa. ngavulelwa Ini nababa mina nobaba tinotoita kugara mamuri. siyabuya sihlale kuwo Zvoreva izvo kuti okutsho ukuthi kana Kristu agara xa mandiri ukristu angahlala kini ndatakura umwari. sengithwele ubuthixo Ndafanana setembere sengifanana letempeli inofamba yakatakura Mwari. ihamba ithwele Ndiri kuti ubuthixo udze mhepo dzekumusha kwenu unotshwela imoya kuti yakini wakazvijairisa ndazviziva. wakushayela Now ngakazi ndakuziva. kade I sengiwazi am the church of God. ichurch Ndiri kajesu chechi yaMwari. ichurch The kajesu victorious church. church enqubayo Mangwananana ngalikuseni ndine nharo nemweya wesvina. ngile Kana iwe uri temberi yaMwari. xa ulitempeli kathixo Ndakaudzwa mushoko raMwari ngatshela lizwi likathixo ndikazvitenda ngakukholwa kuti hakuna rima ukuthi akulamnyama yechiedza zvinogarisana. okuhlala Saka ndawonye ndakamira panapa. ngimile lapha Rima rose rinokutevera. umnyama wonke Ndiri kurirayira nezita raJesu. I declare in the name of Choka Jesus choka cherima. konke Hatina okulandelayo simba patemberi yaJehovha. akulamandla phezu kwenu Nokuti uri temberi. uyatempeli yakhe Izvezvi uri panoso. ikathesi Wakatoda izvezvo. unje Kune matara rekugarwa. kulamadala ahlalwayo Problem yako manje. iproblem yakho Ndeyekuti vachiri pakati pemeeting. bephakathi kwemithi Unointerfere. uyangenela Kuti ndazviziva kuti muri kundirongera. wathi yawazi liyangihlele Rega vapedze kuronga. yekela bahlele Nokuti bhuku yati ngoba ibhuku lithi ronganai zvenyu. hlelana Gather together. hlalani Usavarambidza kuronga. ungabayalisi Usavarambidza ukuhlela kuungana. ungabayalisi Rega ukuhlela vaungane. yekela babuthana Varonge tsoro dzavo. hlele But
kodwa taunoziva kodwa kulokwaziyo sekuti kuna mwari ari mandiri kunothixo kimi handirege ndichirongerwa ngake lihlelelwa sigobudirira kuphumelele pataverenga pati lapho esibale khona ukuthi nokuti mwari vanesu ngoba uJehova ulathi nyamba kuti mwari vanesu uthi uthixo ulathi ndokupedza masports iko uqeda ama-sports zvimwe zvose ngavaite konke okunye ngabayenzi vakambozviita vakakwenza vakanga pasina mwari kungela thixo but iye zvino mwari vanesu uthixo ulathi saka vanoronga ngavaronge abahlelayo kabahleli n'anga ngadziungane inyanga kazibuthi varoyi ngavaungane abaphakathi kababuthi vanovenga ngavaungane abazondayo ngavaronge marongero avo abahlele ukuhlela but ndauya kuzodeclare I have come to declare rongenai zvenyu hlelanani uye rambai muchirongana yalanini lihlela asi hazvingamire kodwa kungeke kwabo nokuti jehovha vanesu ngoba uJehova ulathi chinondirwadza mufundisi awuhluphayo baba ndechekuti efuraimu kuti uEfrayim yaiva hama yayizihlobo yajudha sikaJuda but akandobatana nemuvengi kodwa wababhana lesitha zvikahana tinorova judha twasambe siyetshaya uJuda paupenyu hwako empilweni yakho kune vavengi vekure kulezitha uye zakhatshana kune vavengi vepedyo kulezitha but zeduze vese vaneswa mubhuraketi rimwe chete kodwa bonke abafaka weda uri wekure kumbe wakhatshana kana uri wepedyo kumbe weduze ronganai zvenyu hlalani lihlele garai matare hlalani asi abadala hazvibudirire kodwa kuphumelele nekuti jehovha vanesu ngoba uJehova tiri ulathi kutifadza pano hama dzangu okudabisayo hatina tsika mutanda asilatsika hatina mtanda bhuta asilaphuta tina mwari pakati pedu Jehova phakathi kwethu taurai shoko khuluma ilizwi kune vamwe vanozviita kulabanye kuti abakuzamayo ndivo vanotaura ukuthi wena kuti babakhulumayo haikesiwo ukuthi ngiyakukhesa taura shoko khuluma ilizwi but kesi yako ikhesi yakho iri kudzokera kwauri yabuyela kuwe mukadzi wahamani umfazi kahamani wakati achinzwa hamani achironga esizwe hamani ehlela akati muri kuronga baba wathi uyahlela baba ende kuronga munoronga ethi ukuhlela uyahlela but kana zvamuri kuronga izvi kodwa nxa ukuhlelayo muchirongera modhekai mujudha uhlelela umodekhayi hamusi umjuda kuzobudirira akusoze kuphumelela hakuna ana mwari akulolo Jehova anorongerwa newakaipa ohlelelwa ngomubi anenge ateya musungo othileyo ndiye ngaende pamusungo wake kangeke abanjwe agadzira matanda olungise ndiye izigodo ngaende pamatanda ake yena akabotshelwa akutodhikira semuranda wamwari sedeclare rega varonga neso zvavanoda yekela bahlele wenda vari muchechi kumbe basechechi kana vari kunze kwechechi kumbe ngaphandle kwechechi ezilongo vachirongera iwewe ezitongu behlelela iwewe wakatengwa neropa rajesu wena wathengwa ngegazi iwewe uri wamwari wena ngokajesu zvandinoda mufundisi engikufunayo baba ndechekuti isu hatina kuda mwari thina simfunanga iye ujesu ndo wakatida yena nguye saka wasifunayo hatina chatinogona kuita chinomufadza kakule singakwenza chinotikwalifayisa kwaari okusikwalifayisa nokuti kuyi bhuku inoti ngoba ibhuku lithi what manner of love is this ngumhlobo bani wothando that lo he loved us while we were still sinners ukuthi wasithanda siseseyizoni kureva kuti wakatida ukuthi wasithanda his love is unconditional uthando lwakhe and hakusiye wakadaro kakuchiyo njalo ipo pano ndakamira kudai lapha imeso pauri kudzokera kumusha ubuyele ekhaya unowanikwa mamatare akakumirira uyathola kati bamadala wakamira pano masikatano ume lapha ndoda kuti uti ronganai zvenyu uthi hlelanani nokuti kunyange uri pano ngoba ulapha vari ikoko vane nzeve abengale nokuti banendlebe in every meeting ukuthi kumithi there is a spirit behind kulo moya ende osemuva mweya uyoyo umoya wona lo unokunzwa uri pano ulapha kuti uyakuzula ronganai zvenyu ukuthi hlelanani asi zvichakona kodwa kuzehlule nokuti jehovha vaneni ngoba uJehova ulapha taurai shoko khuluma ilizwi haringamire it shall not stand nokuti mwari vaneni ngoba uJehova uda ulapha kuti udze munhu ari padyo newe funa ukukhuluma kuti oseduze mwari nawe vaneni ukuthi uJehova tell ulapha your neighbor like a minute yenzakala uthi uqinisile Emmanuel uthi Emmanuel iye zvino izvi kathesi ndiri kutaura panapa khuluma lapha zvirwere kule mkhuhlane zviri kurongana mkhuhlane yahlelana kuzonamira pamuviri wako ukuzonamathela kuwe ndoda kuti ronganai zvenyu
funa ukuthi hlela kanini asizichakhona kodwa kuzayehlula wakanza uroreke wathiwa uthathe mukanzi makore afamba wathiwa iminyaka siyahambile endewo makore phanyeka afamba and sure sehambile bantu ndiri kuti taura isoko nithi khulumelisi asaringamire kodwa lisoze lime nokuti Emmanuel aneso Emmanuel ndiri ula kudzikileya Emmanuel udeclare Emmanuel muupenyu wako empilweni yakho ndinodzikileya nyasha udeclare umuso pamusoro peupenyu wako phezu kwempilo yakho the victorious church phezu kwebandla linqobayo ayimiswe nyuma yeshina kayimiswa ngomoya babi mepho ngazisumuke imimoya kayiphakame Jordan zara Jordan igcwala but Israel kuya kodwa uIsrael uyabuya nokuti anamwari ngoba unothixo baba president wakataura panapa ubaba umongameli wakhuluma vakati shombo yegore neyemoto wathi iyezi yaifamba navo lahamba labo saka gungwa zuku ulwandle lubovu akaita mawara ekuzara akaza amawala ari okugcwala kuda kungozvinyadzisa funa ukuzihangisa nokuti Israel haanze kurivhesi ngoba uIsrael dati kabuyela forward yeva siyaphambili nyangwe zvikaoma sei kwabanjani tiri vekukunda singabanqobayo vezinza vakasimuka abosethu uri wekukunda ungokunqoba vakagara matare bahlala uri wekukunda ungokunqoba dati kunyange vakataura mashoko bakhuluma amazwi uri wekukunda ungokunqoba taura zvenyu taurai khulumani taura zvenyu khulumani vane mashoko taurai abanamazwi khulumani asi angamire kodwa angeke nokuti jehovha vaneso ngoba uJehova izve ulazi zvimasikatanayo kathesi I ngalini want you to make a declaration funa uqalisa kuti ukudeclare whatever zavachataura konke abazakukhuluma ngazviperere kwavari kutaurira ikoko kakuphelele khona handisi kuda alabakhuluma kuona ma-effects pavana vangu angifuni ukubona handide kuona ama-effects ma-effects paupenyu hwangu angifuni ukubona ama-effects zvoga zvoga zvavarongana konke abakuhlelileyo ipapa panebhukadhineza kathesi nebukadinezi nemhaka yeyi indaba kana aitemba nemoto wake xa wayethemba kuti womlilo ndingangokanda one time vanotsva ukuthi singabajikela bayatsha nemhaka yeyi aipota achiuya achidongorera indaba wayebuye lunguza waipota achiya kuzodongorera sei wayebuye zolunguza iwo njani wapedza masipotikari yeqedila pavanofunga kuti vapedza newe becabanga ukuthi jesu baqedila ngaatangire ipapo ujesu aqalele phakathi pavanofunga kuti vakupedzera befilise bakuqedela jesu ngaatange newe ujesu aqale ngawo vakomana vemazuva ano vanoti abalezi nsuku bathi shiri kubhururuka zvayo inyoni yaphapha ngaibhururuke zvayo kayiphaphe ngairambe ichibhururuka kayiyale lokhu iphapha bati pakupedzisira bathi ivetswana shiri inozongofa inyoni yafa mhepo dzeruti dzinongokundikana vanotaura vanongokundikana abakhulumayo rege zvinobhururuka zvibhururuke lokuphapayo zviri kuphapha kuda kuwedzera CV yako ufuna ukugezelela isizi pamusoro pekufamba kwako namwari wako phezu kokuhamba kwakho nonkulunkulu wakho declare a thing khuluma ulutho and it shall be established luzayenziwa when the enemy comes in like a flood. nxa isitha singeza That njengomfula when the enemy comes in like a flood, isitha singeza njengomfula mwari kuuya semafungo emvura, lapho siza njengomfula mwari wedu anosimudza chiyero. uJehova Ndiri uyaphakamisira kudzikileya chiyero ngachisimudzwe, ekhuluma izinga ndati chiyero ngaliphakamisira ngachisimudzwe, izinga chiyero ngaliphakamisira cheche chino ngachisimudzwe. izinga lechechi Vana vava nana amai bongabana bombaba hondo hadzisi kuzopera izimpaso ende zeziphele mhepo dzicharamba dzichisimuka. imimoyiza yalikhona Asi chandinoziva kodwa ngikwaziyo kuna mwari vanosimudza chiyero. kulo Jehova Nyaya haisi uphakamisira yemhepo, indaba nyaya haisi soyemoya yehondo, aso yempi nyaya ndeyaunofamba naye. indaba ingaloka Iye hakundikane ingaloka ehluleka akatangira pauri masura engaqalela kukwehluleka yimhlola yako yekuti ndinouraya satani yakho yokubulala usathane kusangoziva zvako yikungakwazi satani hausi kuzomuuraya zvokumhanya sathane asozumbulala because achiripo ngoba usesekhona but chaunoda inyasha dzokukundiswa kodwa kufuneka satani wacho ngumusa aripo usathane ekhona zvoreva izvo kuti paunofamba nakristu uthi xa uhamba lokristu wafamba nemuridzi wechechi uhambela umnikazi pauri wechechi kufamba nemuridzi wechechi zawuhamba nomnikazi wechechi whatever chaunosangana nacho ohlangana nakho iye ndeanodhila nacho yena nguyodila lakho ndopona kuti nzi hondo haisi yako uzokuthiwa imphaso hondo yakho ndedzajehovha kodwa impiye kwedu kajehova kupupura kukunda kwamwari wedu okwethu yikufakaza kwaanotikundira nako asinqobela zvoreva izvo kuti mangwananana okutsho ukuthi ngalikuseni kana mune chirwere chiri mauri ngakulo mkhuhlane kuwe ngachibude nezita rajesu awuhambe ngegama ndati likajesu chirwere
shirima uri umkhuhlane kuwe ndathi ngachibude nezitara Jesu kawuhambe ngegama lika kana Jesu kune mhepo yokukuthera xa kulomoya okulandelayo disconnected that link in the name of Jesus. ya disconnect Why? Because you are the church of Christ. ngenxa ukuthi ichurch Iwewe ndiwe church yacho. wena nguyichurch yakho Yendele ngakusitarisira phasi. yekela ukuzikhangela Weda ndina mari muhomwe. kubhangela mali But esikhwameni I am the church of Jesus Christ. kodwa ngiyichurch Weda ndina wivi yakata seva. kubhangela wive But ndiri kereke ya mwari. kodwa ngiyichurch kaJesu Masikati anu nezitara Jesu. alimini ngegama lika Ndiri Jesu kudeclare. yadeclare Batare ose. amadale wonke Ari kuda kukumisa mupenyu. afuna ukukumisa empilweni Whatever zavarongana. abakuhlelileyo Whatever zavacharongana. kumbe abazakuhlela Rongana izvenyu. hlelanini Asi hazingabudiriri. kodwa kusheshe Nokuti kuphumelele Jehova vaneso. ngoba uJehova ulathi Taurai masoko. khuluma ilizwi Rega kuurawa nemasoko. yekela ukubulawa Ndati ngamazwi rega kuurawa nemasoko. yekela ukubulawa ngamazwi Vanofana kutaura soko varipo. akumele bakhuluma Bati amazwi rega kuurawa akho nemasoko yekela iwayo. ukubulawa ngamazwi Nditaurai soko. khuluma ilizwi Asi haringamiri. alisoze lime Nokuti Emmanuel aneso. ngoba uEmanuel ulathi Shamari yangu masikatana. ngali mini Kunakuti mngani usike pona namata. kunifikela Because the bothakaza Bible said, Bible lithi declare a thing declare ulutho and it shall be established. kuzokuba njalo Peter anzi, Peter on kuthiwa this rock phezu kwaleli I shall dwala build my church. ikwenza bakha Kunyange ibandla ukatora lakho. church, ichurch ukandoigadzika ungayifaka pakati peBermuda Triangle. phakathi etriangle Ayidone. kayiwi Kunyange ukanogadzika pakingdom of the pakasenda pako. ungahamba uyayifaka phakathi Inoramba ichiexista. iyayala lokhu ikhona Why? Because it's a church. ngenxa yokuthi ichurch Muridzi wayo umnikazi mukundi. umnqobi And anokundira newe. unqobela lawo Kana uri church inofamba, xa uyichurch ehambayo I want you to start to declare. funa ukuthi usukume Uthi whatever they've said, uthi konke abakukhulumileyo nezvimwe zvandisina kunzwa, lokunye engingakuzwanga hakuna shoko rinoramba rachishimira, akula lizwi uye nezvose zvavakandirongera, konke abakuhlelela khona hakuna chiri kuzobudirira, akuloku zaphumelela nokuti Jehovha ngoba vanesu. uJehova ulathi Mwari vanesu, hama dzangu. uJehova ulathi Singafoni namanya kuna Mwari wamasimba ose. singakothandaza I khona want you to make a declaration this afternoon. declaration alimini Uthi shall not stand, uthi alishoshe because the Lord God is with us. ngoba uJehova Our ulathi Father is with us. ubaba wethu ulathi Jesus Christ is with us. uKristu No ulathi matter zvakamira sei, akulani kuminjani Kristu anewe. uKristu nawo Ariko umwe kumusoro. ukhona omunye phezulu Iye anotida. uyasithanda Hama dzedu dzinotiza. izikhowa zethu ziyabaleka Zvimwe dzinotitambudza. ezinye Asi ziyasihlukumeza iye anotida. kodwa yena uyasithanda Wakarambwa nemurume. wayalwa yindoda Bati kune murume anokuda. kodwa kule ndoda ekuthandayo Wakabatwa nekenza. ubanjwe Bati imvukuzane kune murume anokuda. kodwa kule ndoda ekuthandayo Wakangorwara wake zvakaipisisa. wagula kabuhlungu Vanhu vakati waenda. abantu bathi Bati kune murume anokuda. kule ndoda Vanhu ekuthandayo vakakurasa. abantu bangakulahla Bati kune murume anokuda. kule ndoda ekuthandayo Sikapona namada kuna Mwari. lapho ethandaza Yeta paradasa katarara. Yeta tarara watsaka tatata. Muraba saka tatata. Yeta parada basaka. Mama saka tatata. Reta parado seka predesa. Ela basaka tarala. Thank you, Jesus. siyabonga Jesu Ela basaka. ana kuti nyengedza wakatendeka Mwari wakatendeka masikata Thank you, Holy Ghost. wakatendeka kukereke yake hama dzedu
Amatsenu hama. Amatsenu sinoti saka. Tarira inzima sinoti tambuta. Asutina Maria katende kaka. Ana. Anyegeti anapita semana wemungu. Anotina cheso anotina. Come on. Sataka tiri kure naye. Tangati. Takanyura mukati meshiwi. Wakati tanga de ropa rateka. My God. Atina kutengwa na sinowora. Isa kudenga rake Jesu. Wakati isa kudenga rake. Ela rababo shakaya baha. Inareka baha. Anotina baba anotina. Agatiri kurenaye. My God. Singapore na maja kuna Mwari. I want you to make a declaration this afternoon. Declaration, hallelujah. Rega kurega muvenga achita zvaanoda muupenyu hwako. Kune murume anokuda. Iye ndaanokukundira. Ida kuti ushame muromo wako masikati ano. Utange kunamata. Uti zvinotsvaga kundidzivisa. Ndinozvidzivisa nezita raJesu. Zvinodziva kundimisa. Ndinozvimisa nezita raJesu. Mashoko akataurwa. Simba pamusoro pangu. Ipapa ndiri kurivhesa. Mashoko akatarwa muupenyu hwako. Every voice that is spoke against your life, I reverse in the name of Jesus. Yeta parika mepo zeruti dzakagara matare ashisi kuzomira nokuti Jehovha vaneso mashoko ngataurwe mazoro ngavataurwe asi ashisi kuzobudirira nokuti Jehovha vaneso tichinamata takadaro zanga uchinamata zvichakumira baba Kumira baba maskatano. Whatever that speaks against the church of God, we will not disdain. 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 Yeta parata palazakata. Reketerebe sabala. Rabosi namata. Babaji sikapano. Rabosi namata. Babaji sotoranchibo. Rabosi namata. Yela wasaka tarara wasabra. Murata palata basakata. Yete terele saban. Yabanda tarara wasakata. Yereke terele sababa. Rata patata. Taura isoko. Asia ringamiri. Taura isoko. Asia ringamiri. Rogana isenyu. Asia singamiri. Wakamira ipapo umile khonapho
wona ramangwana rako Vonela kusasa lakho. uri mukundi Ungumnqobi. usingakundikane Ungayehluleki. kukunda Ukunqoba kereke inokunda ibandla elinqobayo. kukunda chivi Ikunqoba isono. kukunda zvivi Ikunqoba izono. ukazvikunda Ungakunqoba hakuna chimwe chichakukurira akulo kunyokuza kukhulela nokuti unenge uri mukundi. ngoba uyabe ungumnqobi. Mutauri wemangwanani ati Samson Uthi Samson aikunda wayenqoba asi akatadza kukunda chivi. kodwa wehle kunqoba isono. Ramangwana rake harina kuzova rakanaka Ela kusasa lakalizange libe lihle. because of what he was tolerating today. Ngenxa lokho ayekwenza ngaleso sikhathi. What you are tolerating today Okuvumelayo namhlanje zvinokukuvadza mangwana. kuyakulimaza kusasa. Saka iye zvino wakamira ipapo Kathesi ume khonapho. ndokumbira usimudze maoko Cela ako uphakamise izandla zakho. kuti Mwari ndiri mukundi nokupfuurisa mamuri. Uthi Thixo ngingumnqobi lokudlulileyo kuwe. Ndipei mweya wokukunda chivi. Nginika umoya wokunqoba isono. Ndipei mweya wokukunda zvivi. Umoya wokunqoba izono. Pandiri kubva pano apa Ngisuka lapha ndifambise ine mweya wokukunda. uhambise ngomoya wokunqoba. Zvaunokumbira unozviitirwa. Ngokucelayo uyawenzelwa. Namata wakamira ipapo. Thandaza umile khonapho. Baba vedu muri kudenga masikatano. Tipei simba rokukunda zvivi. Tipei simba rokukunda zvakaipa. Tipei simba rokumira mukururama. Evo Mwari wedu makavenga zviri mukada kururama. Kereke yenyu masikati ano inova kereke inokunda kana tavenga zvivi. Baba vedu vakanaka, baba vedu vakarurama. Dururai makomborero enyu kuvana venyu. Iyemi Mwari munotiregerera zvakaipa zvedu. Munotikanganwira mhosva dzedu. Ndizvo dururai maropafadzo panzvimbo ino. Dururai makomborero panzvimbo ino. Dururai nyasha dzenyu. Dururai nyasha dzenyu. Dururai nyasha dzenyu. Kwatiri Baba. Kwatiri Mambo okururama. Muzita raJesu. Dururai nyasha dzenyu. Dururai nyasha dzenyu. Dururai nyasha dzenyu. Kwatiri. Dururai nyasha Mwari. Dururai nyasha dzenyu. Dururai nyasha. Dururai nyasha dzenyu. Dururai nyasha dzenyu Mwari. Dururai nyasha dzenyu. Mandiri. Ipapa mwechete neva. Dururai nyasha Mwari. Nyasha dzenyu. Simudza Nasarura moyo wangu. Nyasha dzenyu. Dururai nyasha dzenyu. Kwatiri. Dururai nyasha Mwari. Dururai nyasha dzenyu. Ndirangarirei masikati ano. Nyasha dzenyu. Ndinochema kwamuri tete. Nyasha dzenyu. Dururai nyasha. Nyasha dzenyu. Dururai nyasha tete. Dururai nyasha dzenyu. Ndachema kwamuri Mwari. Dururai nyasha dzenyu. Ndachema baba wangu. Kwatiri. Dururai nyasha.
Makabotitwa baba wangu nafsino munonditwa bushema kwa tinoti dururainya dururainya shunaba erabo boshika ya nerele boshika aiwa dururainya shababa Ganzi duru kemaskatiano Yasha ganzi wake baba Ganzi Andiri mari wangu Batai upenyo wangu Bandiri Sanipura baba Simonza moko ako kamuchire nyasha tsamwa. Tani zizaka zakho amukela umusha. Kamuchira nyasha tsamwa. Yamukela umusha. Kamuchira nyasha tsamwa. Ore bakaya nere kosatarabu. Yera bakaya nere kosatora bakaya. Yere nere koria mahandarabo. Yere nere koria Rela basande Yere bokoria mahandarabo. Yela randere bokoria mahandarabo. Kamuchira nyasha uko Rabakaya nerebo sata Kamuchira nyasha tsamwa That's we Uyakuno shamari Muregerei musambate Uyapa shamari Mirei papa poka simtsa moko Yes Baba musitara Jesu Makatipa simba rokutsika pamusoro penyoka pamusoro pezvinyavada makati hakuna simba romuvengiri ngatongo kukuvadza ndinorayira mhepo dzose ndinorayira mweya yerima yose kushurikidza kwawakaipa zvikandwa mweya yerima mweya yetsvina Baba handisi kuikumbira asi kurayira ndinoirayira nezita raJesu ngaibude muupenyu hwomwanakomana ngaasunungurwe zuva ranhasi ngaasunungurwe iye zvino kubva zvino nyasha dzaMwari Baba dziburukire pamusoro pake muzita raJesu amen. Yes. Right, Mirai Baba. The power of the living God. Sumuka zvako uya, unosvika pandiri. Ukasvika pandiri wasunungurwa.
Muregere anda. Uya kuno. Pane simba ra Mwari. Ndosaka ndati gamuchira nyasha idzo. Gamuchira nyasha shamwari. Nyasha dzedenga. Baba, hakuna chamunoti makoniwa. Hakuna chamunoti makundikana. Iye zvino nezita raJesu. Hazvina mhosva kuti akasungwa necheni dzerudzi. Chandinongoziva ndochokuti kuno musununguri. Kune anosunungura. Ndinomusunungura nezita raJesu. Iva wakasunungurwa nasi. Nezita raJesu. Rumbidza Jehovha Mwari wangu. Rumbidza Jehovha Mwari wangu. Oh, hallelujah. Tumisuti. Tose kwatakamira uko. Sonke simikona. Everywhere where you are. Lapo omikona. Masvingo eJeriko akawa nokudanidzira. Imduli yeJeriko yawa ngumemeza. Ndoda kuti paumire ipapo. Funa ukuthi lapho mikona. Udanidzire kuti glory. Umemezera ukuthi glory. Toda kudanidzira katatu. Kekutanga muzita raBaba. Kechipiri roMwanakomana. Kechitatu roMweya Mutsvene. Ndikati one modanidzira glory. Danidzira nezwi rako rose. Zvichibva pamoyo wako. Pane nyasha dziri kuburuka pakati penyu. Are you ready? One. Oh my God. Two. Oh, Rebakaya teteremos. Kechitatu kakupedzesera. Three. Kuropafadza kwaJehovha kakuburukire kwauri muzita raJesu. Masikati ano ndinoti Mwari wenyasha dzose kakupei rugare. Mwari wemasimba ose kakuropafadzei. Mwari wemasimba ose arambe achipenyesa chiso chake muzita raJesu. Amen. Amen. This is a spiritual conference indeed. Ngatingouchirirai Jehovha, tingopambiri kuna Jehovha, tingopambiri kuna Jehovha tichitenda Baba wedu. Shaizanda sikuti paukulu kule sipo mbaba wetu. Pamusangano uno